kungwenena ah chigemu ichi kani chigemu chipo cha unoziya sii zvamwe ndatizvoni dai matanga mambo siya zvembenge mbenge nana mandlo amati simba simba nawa. Because there is life after social media. And ndiya kuti ngati tange tegadzirisa iyo iyi. But imimi wacho yi ha social media yakupinda ine kunwa umu. Sho mudoti ndisiye shedi kubuda pamba pangu pano ndichina norikitwa nezuwa. Kudangonzi ndapinza mwe murumwe mwe munhu pabasa. Inini wangu chaya chaya wakangoti zeti hausitomboenda kana kubasa. Kwaka ndisikuenda kubasa zvino kuti ndino registere iko. Inzwa hatisi kuti uisa murume chete. Kuisa mudzimai. Mzimaya kapa na newe, oyenda pa position yacho. Apa tukuku, imimi ndi watu ugaziriri. Nekuti, urugona chi, mzimaya kapinda, ndo anu kumiririrae. Urugona tupani muruma anga siye, basa lake kusia mwiri yake, kutanga kutu arashe, masani terepeza, chiti, mzimaya anga apwe, masani terepeza. Unote, seke muda kuta mchite, kusikara yo wa social media. Chii cha mno wanepa. Vanga ni maparliamentari ndi mzimaya. Vanga ni maminister mzimaya. Redu basa isusu wakazi atine ine kuenda kunokunzukura jereje redu isusu madzimai poto rupasa poto tirikutaura zvema election mira ndikuti tirikutaura zvema election hatisitaura zvema election tirikuti isusu poto yauri kuti rupasa poto chikafu chiri mupoto. Rupasa noda vanhu vadyika vaguta. Ende mirai, makanobvisa pfuma mba kwedu kuti ndinzi ndanda registere kana ndidzo dzerupasa idzi. Aiwa, rupasa ndisikurirambe, pandikuti rinoda nyika ine runyararo. Ende nyika inonzwa runyararo nei, vanhu ndonge mavhotera vanhu vamunoda, vamuri kuti ndo vatiri kuda. Nekuti mukavhotera vamusiri kuda muchatanga kucomplain. Ende iwondo wakubvunza ndiani angazoita basa murume kusiya zvake zvekumba kwani kutaura zvemapedzira mira ndiko mukakochesa zvepolitics munhu akanza agona politics teresa achitadza rupasa unozono register kumba kwenyu kana musingazvizii izvozvo tokuzinzwa pandiri kuti hazvisi rupasa handiro rwega runodiwa tirikutaura kuti kune masanitary pads munofunga kuti pane murume angasimire muparliament kutaura kuti madzimai anoda masanitary pads vape pachena unofunga kuti kune murume anomirira izvozvo. Madzimai ndo angatokumirirai. Ende ndikuti taima doza nharo dzaunoita uchipikisa. Dai dzirizo dzaunoshandisa uchikurudzira kuti munhu kadzi aende panzvimbo chaiyo. Iwewe unotori nesimba ende uri munhu anotererwa. Dai washandisa simba iroro. Ende inini madzimai nemayuthi. Ndimi mega mune simba apa. Because ndimi mune nhamba hombe. Kwete ichimwe, social media ndo irutoti varaiza, kuna mabasa, atina zvekuita, ndopa tunotongo tandarira. Aiwa, pane there is life after social media. Ndopa ndirikutaura kuti there is life after social media. Madzimai, ngapinde, apiwe zvigaro, mutungamirirewo. At least tikatungamirwa nemudzimai, kukomplena kunoita kusho. Baji, aione nharo shemu. Ende waida kuti udziki numa, ndikubvunze mubvunzo wani. Wakarejestwa kuvhota. Handina. Yeah, it's not a problem. Yeah, because there's life after social media. Yeah, I know. Yeah, you're making sense. It's a noble intent, isn't it? Yeah, it's easy. You just got to pay, but you can't talk as it. Ah, then I don't know.